mukwasha wenyu hana mare anozunza masawo chete asi ndinokiswa muhapwa ndiri kuno maye kwakisi yatota mukwasha wenyu hana mare anozunza masawo chete asi ndinokiswa muhapwa ndo buru redu number 2 obvious Mutani over Sanjo kanonzi chiwa kanonzi fudza mombe anzi atenge pizza fudza mombe atenge pizza yeah right Aleck wangu kwaterera ndaterera handine motinzwa chekutanga chandoda kuti ndidzidzise tora manotes nditsamkomana uyu chekutanga chandoda kumudzidzisa ndechekuti kana asati akuziva rudo ngaamire kunyora dzimbo dzerudo nekuti ndateerera ndanzwa angu paati ndinoenda kwatezvara ndiri mungoro ndichichaira mombe wadzimai vangu vakagara kumashure ndo rudo rwechokwadi aiwaka hazvireve kuti kana iwewe usina motikari uine ngoro ndo means of transport yako yaunayo iyoyo saka hazvireve kuti ukafamba nengoro naadzimai vako toti maita rudo hamuna kuita rudo but ndo chaunacho chekufambisa kureva kuti ane bhasikoro anotoendawo nebhasikoro rake nemudzimai wake kwaatezvara haruzi rudo futi ane hama anoendawo nehama yake kwaatezvara haruzi rudo saka pakunyora dzimba apa pandokumbira kuti zverudo izvi zvinoda magogodera zverudo izvi bwezi zvinozikanwa unoona kuudza munhu chinhu chaanoziva ka zvasiyana nekunditsanangurira London yandisina kusvika but ukati rudo be careful bwezi munhu wese anoita rudo kumba kwake kana kwaanoswera saka apa bhururo wangu songo yako haina kuno haisi handizivi kuti inokwana here kurudo dai zvaibvira waigona kunoirekodha patsva toedza kukubatsira isusu vanogona rudo nekuti takatotaura kuti tiri vashoma saka tinokudai kuti muwande handisi uri kunyora here shama ndoda kuti upagadzirise nekuti ukafamba nengoro naadzimai ako nyange kufamba wako wabereka haruzi rudo pamwe wari kurwara haungati ndaita rudo ndafamba ndakabereka mudzimai wangu ko kana akazvimba gumbo asingagone kutsika toti rudo here kana asina kuzvimba gumbo wangofunga kubereka haruzi rudo saka chimachi kubereka ruwengo bereka saka kunzi tafamba nengoro hazvizi but ndo zvatawanawo isusu alright nikomagweche ridzai kake tinso aiwa mira dura aiwa inini ndikurambira nazvo pakuti kana inini ndisina kubereka mukadzi wangu nekuti ari kunza gumbo rudo rwuri pakawanda munoziva kungoti iwe wana matokwe ka ungoziva kuti ndifana kupedza yese regai ndopachi madhamu wangu kumbaka inini kwandiri ndiona rudo charo saka even kuti kana uchienda zvako kwaunenge uchienda kuchinga uchigayo kwatezvara kana kupi zvaizvona makasunga ngoro muri 2 navadzimai ka rudo kungoti madhamu garai mukati mungoro ka iwe wako uchidhonza tambo uri kumberi ndo kwandiri nerudo rudo rwuri pakasiyana pane rudo rwokutengerana pizza kozoya rudo rwekuti chii tinogona kutengerana nzimbe zvedu ka tinenge tichitova murudo chaizvo si zvandanga chitaura pasono iyoyo ukaona wakuti rudo kwandiri harufanirwi kuva kwauri chete kangaruve rudo rwekuti ungozikanwa kunzi ukataura nezverudo ruri kubva rwabata munhu wese hauna kuzviimbira songo handiti dai wakazviimbira songo yako usina kuya kutiridzira pano kada watomboperera umba kwako wairidza umba kwako nemunhu waunokwidza mungoro kozi kana wauya naye kuno make sure ka uri kuuya kuzoudza vanhu kuzvinhu zvechokwadi saka ini pandiri kuudza ndepekuti kuisa mukadzi wako mungoro ogara mungoro iyoyo uchidhonza tambo hazvirevi kuti iwewe waita rudo rwechokwadi because unogona uchitochita uri kumberi kwetambo saka wewe uri kureva kuti iwewe kana takasunga ngoro yedu namadhamu iwewe ndorifanira ngori mungoro mukadzi achidhonza hazvisizvo zvandiri kureva saka urikuira kuti rudo rwechokwadi handifi ndakaenda kusaidi kwako kusvika iwe wauya kusaidi kwangu ndorudo
rudo rwechokwadi hakuzi kuti iwe wabata tambo uri kumberi vadzimai wobva wagara mungoro wobva wandaita rudo rwechokwadi. Saka hauzi rudo manje. Alright. Nguva dziri pana 21 minutes to 8 o'clock. Nganyore mukomana. Anzinyora pasi. Alright. Yake ngairi tonika. Timbonza anoimba ikanda anohwerengeti. Regati pinde bhuru redu rekutanga ndi Aleck Musuki. Kambo kake ndo kanonzi handidi newe. Timbonzwa kuti aroti kuti yazoteerera uvenditi. Ndakatera. Alright.